Dhavhidha wakatambawo kusvika mai vapopota, Miriyemu ndokuimbawo, neni ndoimba. Kalunga mbinu ipwembi. Ndo anonzi manenji chaiwo chaiwo, munomazuva vanonzi mabiribobi vazukuru ava, ndo mabiribobi chaiwo chaiwo. Ah, unotoshayiwa kutoti pfungwa dzachona munhu dzine dzichiri kushanda here? E kutora bhoki, kutora kutu, kuyamwisa, kuisa pamunya. Ah, but vanhu ka, vanhu tisadaro, handiti? Ha, zvidi kudaro. So ameno. Ah, ndandobva ndatopererwa, kupererwa cho. Mai, vazukuru vangu here? Havasi vemuZimbabwe ka, havasi vemuZimbabwe. Ha, havasi vazukuru vangu. Ah, vangu vazukuru havadaro. Ameno kuti vazukuru vani kuMalawi kana kuZambia ikoko, anditi? E so terera, usati wasubscribe, subscribe, turn on your notification bell kuitira pega pega pandinoupload a video you will be notified, handiti? E ndo chandangoti tiuye ndizokuradza vazukuru, mukadzi ari kuyamwisa imbwa. Kunotoshaya kutoti zvinhu zvachona zvanga zvichifamba sei, nyaya yacho iri kubva kupi ichienda kupi. E, iyo yekusanzwa kuchirudzi, kune vanenge vanzwawo ngataura nemacomments kuti what do you think? E, uye zviri kunziwo kudii, kuti chii chazosakisa kuti munhu ayamwise imbwa bhoki kutu? Ah, andapererwa. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, ndo kavideo kari kutrenda kandongo ndikuvigire muzvionere. Chibva tati much love.